chimbonyarara kani sha yo pane about 3 to 4 weeks takupa $200 sinzongo wataura kuti vakahodherwa chi singaite vatakupa mari yacho vakati yochi tinonohodha zvacho zvinoita saka toda kubvunza kuti wakahodhere ende kana wakahodha business kufamba sei ndokuti toda kubvunza wakaita sei nemari asi ndinoti kupedzisa kutaura ndichagona Mwari ngavave neni. Shamari simudza musoro tinyasokunzwa ndinovengwa nevashoma iwe hausupindira mubvunzo hanzi wakaita sei nemari iwewe wakahodhere zvaunoda zvacho Mira Clinton ndambotora weneneka ndoda mubvunza inini akati iye zvakandohoderwa chimbonyarara wewe ndati zvakahoderwa iwewe zvanga zvisingaite naClinton anditi Clinton ndobakupa the whole amount yako iwewe saka iwewe pane ndati imbonyarara pane zvakandohodha iwewe is the business viable or not kana hautomborina kuhodha wakahodha chi wakandohodha chi kuti ndisave nemi aitaura machena naMwari akusanzenge mubvunzo kana usanzenge mubvunzo ndati pamari yaukapiwa wakandohodha ndinovamba nawo pamari yaukapiwa wakandohodha zvotengwa here zvati zvakintoni wakaita zvitengwa kaiwe handikumbire zvako iwe zvakahodha zvirikutengwa here are you doing the viable business akunzenga uzonoda arunzenga ndakaiterwa zvakanaka chako chauta chiri viable chacho bhisa inini pane chakanaka amundibhise pandakatseka amuna kubatsika iwo akahodha bhero anditi da kutengera wakadhemete hembe tone bhero racho rakahodha akadhemete da kumutengera hembe upenyu tone zvawakahodha wanzere kuda mari da kutengera hembe kuna iyeyu nalavmo ari kuuk musafunge dziro ndiri kumashure handiyezi kumashure kwako kuda achine mari sataura chindaro kumberi kwani kumberi kwakudhakwa $200 ukapewa $200 zvakanaka zviripo saka chinyaudzana ko zvako zvakanaka zvacho ndezvipi ameno kandi utanoezera kumba kwenyu urikutengesa kupi hanzi urikutengesa kupi urikutengesera kupi mabhero ako iwe pedzana maupiwe kana musingandide munotaura inini ndofamba naMwari Shamari hapana munhu anombokuvenga but ndechitaura newe chokwadi ndakaitirwa chakanaka pasazita sei rara pasipetebo ndiurara pabirthday nemastar I wish him good luck Ghetto clouding tione zvaurikutengesa zvacho da kutengera kuda dati uyandotengera kana tuma t-shirt da kutenga tuma t-shirts ubva kwauriwe ondipawo da kupromota tione bhero rako ndinotenda ndichiko murikuti mandikunda kutaura achimborine mari ana kana sendi iripo kana yekutenga mudzanga une iripo ipi timboone $100 ayo atomboti $100 iyo kwapuwa mari 200 kuri miwaru ndakatenga grocery nebusiness rangu ndinayo 100 musandandore kumashure antaura kuti musandibate kana mari yakuintori hanzi ine zuro ndakaenda kunyepa uko mirembotaura I wish it close to ever I wish it uya apana zvinemusoza tutaura akapedza mari haana kana zvemusoza adzoka mumbatutu kwake kwete mumbatutu arumwa mangemba mapiriti ndati uda kuenda kuneiona
Hanzi urupa mangemba. Ndaona zvinhu zvauri kutengesa. Ndati mari. Mariko. Mariko. Iri pai. Mari. Sanditarizire basi. Une mari. Ana kapasi. Une mari. Mari yaunayo. $100. Inzonzi zvekutaura. $100. Kositafya wakahote wewe ndiye mari. Musandibvise pasi. Ndati kositafya. Ndiri Gaffa forever. Ndati Ndinovengwa nevashoma, ndinodiwa nevakawanda. Stafya yakahote ndiye mari. Wakahote stafya mari. Ndine mari Andi wakati zvakatengwa zvitengera. Nonyepa. Zvacho zvinotengwa zvacho. Ndakona zvinotengwa zvacho zviri kupi? Ndati ndiri kumberi. Clinton aritengera 3 machete. Ndaunotenga down to top. Kuda. Ade totenga. Kupi zviri kupi? Taura kuti $100 ndinayo. Ai, watoda staff isi. Yautengesa iwa. Iri kumagaba. Munondivenga. Vengwa nani? Patitoda chokwadi baba. Sada unyeba. Kana usina kana pasa chawakaita. Tauda panyanda kaita. Ndonyebera. Ngaiwa. Iyo, wakanzi order bere. Rakaita rachona pamarenda kakuda. Uchiri muprocess yekuidya. Bere racho. Unozaoneka rutanhangaira. Mazoro. Tanhaira. Every day rutanhaira baba. Chimbeta zvari kuita toni. Achimbeta. Kana kakupa achikatya maira. Arutanhaira. Inenge ita sedzekera kugara pasi uchitanhaira toni. Dzekera kugara pasi uchitanhaira. Ndadiwa nevanhu vese. Tanhaira zvo. Kachitanhaira. Asana senti. Ana kana mari yemutsanga unewe. Ndinayo. Chamutsanga unoita 10 bond. Urita 10 bond iwe. Ambuya wangu pauya. Ambuya wako vapiko? Ndati mboburisa 10 bond. Hanzi burisa 10 bond zvo. 10 bond. Kote $10. Muda undiya. 10 bond chete. Nderuda ngoti 10 bond. Munonditirei. Uda kuitirwe chiko. Anditirwe. Hamuna mari baba. Endawo kuda. Makatata. Makazvitadza. Vakatata.